Alright guys, into yakanyanya ne. Tichamwa mvura itese totekenedzana. Atenga kusvipa, ndiyari kubika nhasi, ndiyari kusuka, ndiye achazosuka even mangwana, even the next day for 3 days. Tosibobetserana but anenge angotanga chete kusvipa. Zvakaenda. Ma ready. Skapa tukisa tesongano. Ndanzoda ushipiro. Mana chene. Ngapain? Makhoty ana mvura. Guys, we are kubira. Asa ohole tu mvura tu. Tete mvura. Sasa mvura mromo. Pacheni nakaseka what is that funny? Wasvipa makhoty guys, atingandikobirira. Ona tabwa mama makapu katingosvipirana ese kawa. ona ongokale muro zvokuti niseke Unyepa. serious chitisa Aiwa. Makhoty akubirira. ngatise wani munhu achitekenyedzwa wani Ifugite. because ndakakutekenyedza wakadai wait ukaisewo ndokumira apa ndakutekenyedza uyarubirira. toka Guys, makhoty atingandikobirira chete. ndauti ndirame ndichita basa ndega Ndawina pasenya. uya andauka kushipa wani uya dedi uyatiteka last one uya nini kusuka nekubika everyday dedi uya sanda kuchema uya Teddy. Okay. Zvako zvese ndezvongobirira. Look. Iwe pepa kwashintangira iwe. Munyepa. Manje zvipa ndati uyaka. Ndakoka serious ndakutangira sezvawashindita. Ndakabata kudasi. Saka 3 days mudara. Mangwana tikudya nemaguru. Nyamwenda mabikiro angu. Ngabikwa achibva. Ende munhu achibika achistarta poto kusvika aibva anenge akamera pastove. Mumboka namuchichairo munoti kwatara every day. Dzoka dedi. Mablankets ese arikuda kuwachwa. Uya ndikudze zvimwe. Uya ndikudze. Andikuona pamusoro pemba apa. Potanga pane madust paruda kuitwa ipapa. Pamusoro pemba apa. Ipapa. Nakunyaya. Pane china apa. Look. Guys, anobirira ndichangoita zvangu, hana choice. It's fine. Mwana agesa ka 3 pazuva. Yembokazi wacha dzodzumburudzwa ka 5.